Zimbabwe tadzoka zvakare pachirongwa chamunofarira Behind the Music with Sanuka. And nhasi ndichange ndichitaura namukoma Captain CD. And ndingada kukwazisai mukoma CD muri sei? Ndinofara hangu. Makadiko mukoma Sanuka. Kuti makadiko muri yeZimbabwe. And mufaro wangu kuti ndinge ndichidzeya nemi tichida kuziva kuti Captain CD ndiani. Nekuti zvichida muri yeZimbabwe inenge ichingonzwa masongs enyu ichingoti Captain CD but vanenge vachida kuziva manje kuti Captain CD ndiani. So mungagona here kutiudzawo kuti Captain CD ndiani, zita rekuberekwa uyezve kuti munobva kupi kuitira kuti muri yeZimbabwe ibva yakuzivai, then we can go on to mamwe questions. Pakanaka mukoma Sanuka. Fara zvikuru kunge ndichiuyo chironga chenyu kuti tizivane nemuri yeZimbabwe. Captain CD zita rekuberekwa ndonzi Sidwell, senemo ndichinzi Jeche. Sidwell Jeche. Captain izita rebasa. Nongopiwawo nemafanzi matinenge tiri. Okay, mukoma Sidwell, tingada kuziva nemuri yeZimbabwe kuti zvemusic makazvitanga rini, pamakadiscover kuti mune talent uyezve pamakazotanga kurekodwa kupinda mustudio kutsikisa mimanzi kuti makatanga gore ripi, and uyezve ndiani vanhu vamungati ndo vakakuinspire into becoming a musician? Okay. Zvemusic takazvitanga kupinda studio ndichirekodha, it was 2014. Ndakarekodwa naFalcon. Indaingowo munhu anofarira zvemusic, but zvekutopinda mustudio kuzodi zvaive zvisimo mupfungwa mangu. But when I met him, anga ine studio equipment, so akati no, rekodai song. Then I recorded my first song yanga inzi Chilo Chemoyo. Then yakafarirwa, yakatambirwa zvakanaka. Then ndipo ndikarealize kuti saka ndotogona kutoimba zvinotonakidza vanhu kai. Ndo hangu ndaingofarira zvokungoimba kubva ndiri muchurch choir nemakwaya ekuchikoro. Saka zvinhu zvandaingofarirawo zvemusic, kuteerera music. Of course kune vanhu vanoinspire, but ndingamboti ndikainspire nemunhu one, because ndinongoteerera type yemusic yakangosiyana siyana, reggae, dhanzo, museve chaiwo, kuteerera dhanzo yekujamaica iya, ndinoteerera Lovers, Conscious, ndinoteerera. Saka chinenge changondinakidza ndakangonzwa kuti uyu munhu akagona, ndotochifarira. But I think kukura kwangu ndanoteerera music yekusouth, South African music, maartist akasiyana siyana like Machikosi, Nana Chiko, Nana Yvonne. Saka I think ndiwo wakazoda kutaka kunyanya kundi-inspire, but kuti ndinongedzere munhu wani kuti uyu ari papo ndinganyepo. So we can safely say kuti 2014 ndo pamakatanga nhau dzemangoma. But ndingada kuziva inini kuti music yamunoimba imimi, munoimba reggae here kana kuti munoimba dhanzo? Genre yamunozviclassify kuti you belong to this genre ndeipi? Hip hop here kana kuti idhanzo kana kuti ireggae? Or else mungori munhu angori versatile yekuti anoimba kwese, anopinda kwese. Pakanzi pari kuimbwa hip hop munogona kubudikira zvakare, pakanzi pari kuimbwa reggae munogona kubudikira zvakare. Penyu pamunoti apa ndo penyu pekuti munonyatsa
kunyatsoziva kuti apa I'm actually in my lane. Genre yemunoti uku ndokwangu chaiko chaiko uku muworld yemangoma ndeipi genre iyoyo? Tingada kuziva urban groove here kana kuti isungura here pamasongs amakamboita before, even nemasongs ari mupipeline yamungati ndo genre yenyu ndeipi? Pagenre apa pandingati ndiri wegenre 1 so far. Ndichiona masongo andaimba neandiri kuda kuzobuditsa nemamwe andikaficha mamwe maartist kuti ndikarerekera kugenre 1 handioni sekudaro. Ndiringori versatile, ndinokwanisa kungopinda pamasongo akawanda, ingave conscious, nyangwe gospel kana kuti dancehall. Nditori nemasongo andikaficha nemamwe angu inini dancehall, kwozoita mamwe econscious andikaficha, kwozoita mamwe afrofusion, kwozoita mamwe akada kutange house music yekusouth inoimbwa kuLimpopo. Ndine mamwe masongo futi akadaro. Saka ndingori munhu ari versatile zvokuti chero munhu akangouya nesong akangonditiisa mumaline apa ndakangobata kuti iye patani rake rakadai so, ndikugonotoisawo maline zvichienderana nezvaari kuita iye. So kuti nditi ndakarerekera divi 1 hazvisiri izvozvo. Ndiri munhu aringori versatile, but inini kune mwoyo wangu kwandinoona kuti uku ndakanyatsokuimba zvinonyatsobuda zvakanaka. I think ndakanyanya kuenda kuafrofusion nekuhouse yakada kutange kuLimpopo yekusouth izvozvozvo ndakanyanya kurerekera kwazviri. I think zvinonyatsoti bude than pane mamwe masongo, but zvese masongo magenre ese ndinokwanisa kupinda ndichikwanisa kutoimbawo. Chinhu chinofadza kuziva kuti muri artist ari versatile, and that would make it easier for you to collaborate with any artist of any genre, nekuti munenge muri comfortable kuimba hip hop, muri comfortable kuimba reggae, muri comfortable kuimba afrofusion kwamataura kuti ndo kwamakanyanyorerekera, munenge muri comfortable zvakare kupinda pagospel. Unlike mamwe maartist ekutoti ukamuti let's collaborate achiimba sungura, anotogara atoramba kutoti akuzere kwangu. But semi muri munhu wekuti magara makatogadzira room yekuti munogona kucollaborata nemaartist akasiyana siyana of different genres. Mubvunzo wandingada kubvunza nawo ndewekuti maproducers so far amashandidzana nawo, ndamuzwa muchimenshina Falcon, mune mamwe maproducers amakashandidzana nawo here? Uyezve makadzidzei mukushandidzana nemaproducers akasiyana siyana? Ndichitarira panhau yesound yenyu yamunenge muchida kuprodusa, because ndinonzwisisa kuti maproducers anoprodusa sound dzakasiyana siyana. Zviripo here zvidzidzo zvamunoti ndakatodzidza kuti pandakashandidzana naFalcon akandiproducera sound yandainyasa kuwawarira, uyezve pandakashandidzana maybe naOskid zvichida makamboshandidzana naye? Zviripo here zvidzidzo zvamakawana from collaborating or from working on a project nemaproducers akasiyana siyana muZimbabwe? Rega nditanga kutaura nezvaFalcon. Falcon haasi producer wangu chete. In fact, Falcon is my mentor. As I told you, pekutanga kuti ndiye munhu akatanga kundirekodha song yangu ikutanga inonzi Chido Chemoyo. Akandirekodha quite a number of songs. Padiki, Waita Mutete, Waidza Kunze, ndiye akandirekodha. And then ndiye munhu anonyanya kundinzwisisa, that's why ndanyanya kumention Stereki. Anondinzwisisa zvakanyanya kuti kana ndikadai anotoziva the next step yangu kuti ndichadai. Saka pamaproducer andikashanda nawo ini ndiwo munhu wandanyanya kutaura nekuti kana kuti nditi ndimutenda handitseni ndomutenda sei. Ndiye munhu akatanga kuti ndizive kuti voice chairo rinoprojectwa sei pamic. Though angaona kuti ndinokwanisa kuimba, but pane zvimwe zvinhu zvaunenge usingazivi kuti kana ukapinda mustudio unofanira kudai nekudai. Iye angatova artist muhombe, but akakwanisa kuzvininipisa, akakwanisa kundibatsira for free
anambobvira ada kana cent kwandiri. Nanhasi ndinoita anything studio kwake, handina kana cent dzandinobvisa. So I'm grateful. Hongu ndakashandawo nemamwe maproducer. Ndakashanda namumwe producer anonzi Love Star. Ndakaita song studio kwake. Ndakashanda naMaz, naMajor King. Ndakamboshanda nemaproducer akatotowanda, but kumwe kwacho masong aisazonyatsobuda kana kurega kutobuda zvipari zvinhu zvekuti unyatsoona kuti pana producer uyu nemashandiro angu hatinonyatsonzwisisana. Ndakashanda futi nemumwe producer anonzi aniko this guy. Iyeye ndinokwanisa kushanda naye, munhu wandakaona kuti is good and munhu anonzwisisa futi, anondinzwisisa zvakanyanya. Ndakamulingwawo naMajor King, ndiye anoproducera Major King. Is good. So ndotopinda kumastudio akawanda, kusangana nemaproducer akawanda, but pamwe pachona unozoona kuti kushandidzana apa hapana. But pane mamwe mastudios andapinda ndinotoshuwira kuti ndakashanda nevanhu ava ndinogona kubudisa something tinotanzwa maweeks avo. Ndinotombodawo kuenda kustudio kwaIRT. IRT I think maweeks ake akanaka, naPTK. I think those guys ndakamboshanda navo ndinogona kuitira zvakanaka. Zviri munzewe mhuri yeZimbabwe ichizvinzwira, uyezve I believe kuti maproducers amamention the likes of IRT, PTK, mataura maproducers akati wandei amungashuwira kushandidzana nawo, kuti this podcast would actually reach them and they would reach out kwamuri zvakare kuti mumbopakura something, mugo collaborate on a project. And chinhu chakanaka kushandidzana nemaproducers akati wandei because we get to learn a lot of things from kushandidzana nevamwe vanhu. So ndeapi mamwe maartist amakashandidzana nawo zvakare muindustry vamunoti ndakashandidzana naningi, uyezve munogona kubva mangobatanidza futi kuti your creative process yenyu yakamira sei pamasongs? Munoita zvekurotswa here kana kuti munongofunga? How do you come up with ideas pamasongs? Kuti munongofunga idea mototanga kunyora nezvayo here, o munorotswa, o munongotarisa situation inenge ichipindana noumwe munhu yamuri kupindana nayo, then you decide to pen it down? How is your creative process? Munozviita sei? Maartist apa akashanda nemaartist akati wandei, but mazhinji acho upcoming zvawo, sinokudai nekuti nhau inonetsa pakuda kushanda nemaartist akuzikanwa kudhara akagadzira mazita, ndeyekuti some of them vanoda kutobhadharwa kuti ushande naye. So ukatongonzwa munhu akuti you have to pay me such amount kuti ndiite collab newe, unobva watongosiyana nazvo, because techingobhilivha kuti munhu wese kusimuka kwaakaita pane kakubatsirwawo kaanenge akaita. Hapana munhu anombosumuka ega ari one azviite. So that's why ndinozongochuza hangu kuti rega ndingoshanda nemaupcoming artist. Ndakashanda nemaupcoming artist akaita sana Lento, Iron, Equalizer, nemamwe akawanda. Then maartist mamwe anga kutozikanwa akaita Safaukani iyeyu naMajor King is rising rapidly. Major King is rising. Uchamunzwa zvenyu. Nemamwe futi makolab nemaartist mamwe ayo anotonyatsotozikanwa ari kulaina pamberi apa. Ndikazoziva yangu madhetsi ekuti azvinobuda rini, but handichataura mazita avo because achichange chiri chisurprise kana ndakazotaura mazita manje. Haizenge iri surprise, but tine zvatiri kushanda hedu, kungoshanda hazvo tichiita mchana because music haisiriyo handinoita full time. Ndino zvimwe zvandinoita zvinondiraramisa zvisiri zvemusic, saka ndinoti pandinoono time yangu yandinenge ndiri free ndopandinoenda kumastudio kana kuti ndotanga kuita masongs ipapo. So zvinoita hazvo mbichana ndosaka zviita sezvinononoka, kuti tinotozwa mafanzi akuti pane nguva yakawanda ndisinambobudisa anything, because aiwa no zviri munzira, zviri kudii, zviri kuuya. Dzimwe nguva zvinenge zvakatonyorwa zvitoripo,
kana kuti zvakatoimbwa but zvisati zvangoitwa kuti zvidii chete zvibude kuti tine tiri munzira tiri mudariro tisina kubuda. So ndoda kuti ndidzokorodze panhau yanga ndichitaura yemakolabhu nemaartist mamwe well-known artist. Nguva tori right hazvo kutanga nekuitawo makolabhu nemaupcoming waya munenge muchibatsirana muchisimudzirana muchitoenda mberi. Kana mwana vakangoti ndiwo nzira yako yachadi yauchabudawo nayo unongobudawo nayo because hondo yacho inenge yakakura. Unoti maita masong maita makolabhu nguva waita neartist wacho anozikamwa kuti song yacho inorira futi ibude haisi kurira. Saka zvinhu zvoida kuramba zvichipushwa. Saka dzongo manje unenge usina time yekudi kuti urambe uchingoita zvinhu izvozvo because unenge nezvimwewo zvinhu zvine zvichida kuti urarame. Because nguva iyoyo music inenge ichitokubuditsira mari inenge isingakupinzire mari but iwe unongoda kuti urarame. Handiti maona manje pakunyora music inini kwandinoita ndinongoona chinhu chandinakidza tongonyora tongoona vanhu vari kudanana kana vari kufamba zvotongondinakidza ndotoona kuti apa patobuda tomalaini kapa nda kutojoinidza song yakutobuda. Kozoita song inobuda nezvinotoitika kwauri handimaona manje zvokuti unotoona toti zvinhu zvaitika kwandiri izvi zvinogona kutoitikawo kune vanhu vakati regai ndizvimba wotozvimba zvotobuda. Handiti maona manje kusuwa chaiko kunokupa song, kufarisa kunokupa song, kupoekana kunokupa song. Handimaona manje. Saka ndo zvandinongoita inini kazhinji ndinongoona zviri kuitika zvimwe zvinhu zvakatondisaraunda ndototanga kutonyora song kuti izvi zvinotondipa song izvi ndotonyora hangu song yangu mchana saka song yangu yabuda. Apa ndafara zvikuru because mabva matanga kutoadressa even machallenges ari kusanganikwa nawo nema-upcoming artist ekuti zvichida munhu anenge achida kucollaboratewo nemumwe artist anenge agadzirawo zita but ivo vagadzira zita manje vanenge vachichaja mari dzakawandisa zvekuti wega unotosvika pakuti komana munhu ari kufunga kuti 1000 US ndinoiwana kupi for a collaboration. Saka ipapo these are machallenges anofanira kuadresswa and ndafarira zvakare kuti mabva mataura imi solution yamakatongofunga mega mukati no zviri nani ndikurirane nevamwe kuti ivo ma-upcoming artist vaya ndo vandichashandidzana nawo kana tichiputika tichangoputika tese ka1 ende zvinenge zvakunakidza manje because hapana anodadira mumwe because munenge makashanda muri pamwe chete muchisimuka mese ka1 than kuda kuti wotageta collaboration nemunhu asimuka kudhara anenge akuzokuchaja mari dzekuti unoshayiwa kuti ko munhu anoda kupfuma nezuva rimwe here so ndafara kuti maadressa nhau iyoyo uyezve ndafara zvakare kuti matiudza yo creative process yenyu kuti munoita sei pamaideas kunyora masongs chinhu chinofadza kuti tinzwe artist anogona semi muchitiudzawo kuti munobura sei mimhanzi. But in closing tichivhara zvedu ndofunga tataura kwenguva refu ndingada kuziva kuti your top 5 wamunoti vanokugonerai muZimbabwe wamunoti aya maartist ndo top 5 yangu iyi be it kuma-upcoming be it kune vari kutozivikana vacho ndoda kuti mungogadzira a list muchizanganisa vese ndo kuti vasingazivikani vatovanawo mukana wekuzivikana. Vemunoti top 5 yenyu muZimbabwe yemaartist anokugonerai zvemhando ndeipi uyezve ndingada kuti mubva mazongoclosa henyu muchipa advice kune ma-upcoming artist ari kukunzwai vari kudawo kupinda muworld of music because I know kuti kune maartist akawandisa chose anenge achida kutanga music but zvichida achingoshaya anomusimbisa chete. Angava manzwi api ekurudziro amungapa kune vari kuda kupindawo muworld yemusic? Tisati naiclosa da kubvunza panapa pa5 apa kusarudza pamagenres ese here kana kuti because vakawanda pane dhanzo pane musungura pane rege pane chiapa mandomezera kusanuka apa mandomezera ndikuita seko apa ndikungowaisa mudhibha rimwe chete here. Ngatingodhila nerege nedhanzo kana kuti neafrofusion yamunodi
yamunofarira and stuff. Okay. Hey. Pakaipa. Pa number 5, ndinasa mfano wangu upcoming anonzi Major King. Atomise papo very visit baba. Because anobata ende. I'm telling you, kana mkano wake washika, he's going to smash it. Then pa number 4, 4 ndinasa Windsor. Chinaendena. Then pa number 3 ndikuisa Falcon. Ndikuisa Falcon. Anondiitira zvamwanipa conscious anondiitira. Then pa number 2 ndoisa JP Japresa. Then pa number 1 ndoisa Winky D. But ish waita kundidzipa. Ndasikati kutaura top 5 but wandidzipa akaipa, but I think ndo top 5 but vakawanda shamwari kuti pamanhamba andataura apa pamwe pacho patori nematai akawanda zvokuti wozisana kudza izvo inoterera music yese. I know kuti nguva ndo dzapera, but musati maenda ndisati ndakurelisai, ndingada kuziva kuti pane zviripo here mupipeline zvamuri kugadzirira mhuri yeZimbabwe, ringava album kana kuti EP kana kuti pane single releases amakagadzira here ari lined up amurida kurelisa mumwaka iri kutevera, kana kuti video ramuri kushuta, pane something here chekuti tinofana kutarisira semhuri yeZimbabwe, tigare data redu riri ready kungoitira kuti zuva racho kana richinge rangosvika chete tomhanya zvedu kuYouTube. Uyezve music yenyu inowanikwa mumaplatforms api? Chokwadi kuti izvezvi pane zvatiri kushanda, pane urongwa huripo. Urongwa huripo ndokuti ndambobudisa chiri chialbum chaicho chine masongo akati wandei kuti vanhu vambonyatsogutsa nzeve. Ndifunga ndo zvimwe zvinhu zviri kudhilaya kuti ndiite kakunyanyononoka, because ndiri ndichimaunganidza masongo achona. Saka zvandei ndichiita manje ndichiunganidza mchana plus nepesi yacho yandataura kuti ndiye singaite full time ndiri kumusic, ndichiti pandaona mukana ndoita, pandanomwe mukana ndoita, ndichingodaro. Saka zvinoita kakutora time, but ndikuplana futi kungodropa hangu zvimwe zvimasingle zvinokasika. Vanhu vakamirira hauchi album kunoko zvimasingle 1 zvichidi hazvo tichirira vanhu vachiteerera, ndo pato urongwa hwangu ipapo. Saka haiwa pane masongo, haiwa pane mutakunanzva watiri kuronga. Pane imwe song imwe inonzi ndongokuda wakadaro yandinoda kubudisa manje. Kozoita imwe inonzi kana nemi muchafu. Masong mamwe andinoda kuti ndiise paalbum yangu. Imwe inonzi pageto, imwe yachona. Nemamwe achona akawanda hamuchazongozinzwira zvenyu nega. So ndiri kutraya ndishande nekapesuka rinai. Pandaona katime ndomhanya studio ndonoshanda, pandaona katime ndomhanya studio ndonoshanda. So aiwa tiri kubika, hatimiri kubika, tikangoona nguva tinonobika, tinenge tiriko kumastudio. Pamaplatforms music yangu ndandisati ndanyanya kuipusha zvokuiisa kumaplatforms akawanda. I think ndine song 1 yandikaita naMajor King inonzi Kamwana. Iyoyo paSnaptube iripo nepaYouTube iripo, vakanotarisa ipapo song iyoyo inowanika. Major King featuring Captain CD inonzi Kamwana. Song iyoyo iripo, but masong angu mazhinji ndasati ndamapusha, because chinhu chandakaregedzera kumapusha ndechekuti quality yakabuda nemamwe masong angu ndekamarekodha, sezvo tisina zvinhu zvakakwana mastudios chichi, saka quality yachona inga isinganyatsotifadza zvakanaka. Saka masong acho ndikutomaita izvezvi redo, then kana ndamaita redo ndokuti ndikwanise kuzomaisa kumaplatforms kuti vanhu vanyatsoteerera vachinzwawo music yakanaka. Tinotenda kumaCD tinokutendai zvakanyanyisa nekuuya pachirongwa Behind the Music with Sanuka. Zvino in closing tinongokumbira kuti mungotipawo freestyle muri yeZimbabwe, inzwe zvamakapakata, chipo chamakapakata. Euno mukana. Yo, say Sanuka, total respect. This is Captain CD. One Captain chinotora action. Zvimwe zvacho kurumbidza kufunga
padheni pakudiwawo mupunga, wonotenga guchi womechesa nepush, life yakachipa iwe ungaiwana kupi? Zvayakapera nguva yekugarira maoko iwe wotoshanda kunge woriya, geto yuti randoziva rakangwarira, haikona kuzonobata zvinokuparira. One captain, yo big up Falcon, iyo mpana iwe Meja King, yeah. Kwedza kunze ndichikuona, parutivi pangu rudo rwako chete runondipa mufaro. Kwedza kunze ndichikuona, parutivi pangu rudo rwako chete runondipa mufaro. Chindibata ruoko mudiwa ndende newe kunodhidha mudziva rerudo, tichisasana zverudo mwana iwe. Yo Fato, big up on yourself, me brother.